ndibatitse mashoko awa masvetse kuvanhu vanhu shavari kuchema izvozvi havachemi nefactualism yokuti kwanzi 2030 kana kuti vanoda kuti Mnangagwa chinyi kana kuti chinyi. ZANU-PF yacho hatichatoidi. MaZimbabwean chero mustreet ukaenda vari kukuudza kuti ZANU-PF, we don't want ZANU-PF anymore. Because yakatadza. Kana kumendena zvakasiyiwa naIan Smith, they are failed. Handina kutanga kutaura shokeri nhasi. Mabhodhingi mazhinji mushana chaiyo yakavakwa namaRoman mission. Silvera mission hospital yakavakwa namaRoma. Ndanga hospital yakavakwa namaRoma. Masvingo General Hospital maDhachi namaRoma. St. Anthony paJerera yakavakwa namaRoma. Omunonzwa achinzi mammission zvipatara boarding school mission maRoman. Kwete echechi maRoma from Europe ndio vakavaka. Madhibhi ari kudhibha ng'ombe izvozvi ndeaIan Smith. Makatadza kumendena macourtroom chaiwo major courtroom akanga achishandiswa naIan Smith, mahombe nenyaya yehudofu mukavaka zvipaza shop. Iwewe Mnangagwa nhasi, iwewe Mnangagwa, zvaunoziva kana totaura hatitauri nemo. Unokwira ndege uchienda kunyika dzavo kubva pa2000 to pa2000. Ndiani murungu akambovhizita kuzhe maambassador varungu vakazara muZimbabwe. Maambassador ndiani murungu ndiani president chaiyo akambovhizita kuZimbabwe kuzhe kwaRamaphosa na Philip Nyusi na Domo Bhuka. Ndiani wakambovhizitako wokuno na Europe? Ndiani? Kunongozi Mnangagwa waenda kutoita zvakati, Mnangagwa waenda zvakati. Yayose andakataura kuti vana veDRC vakafira kuDRC vese. Ndiani ane mwana akaitwa compensation neZANU-PF vakasairirwa paDRC 1997, 98, 99 kusvika pa2001. Ndiani ane mwana akafira kuDRC akaiswa compensation, akakompansetewa. Chero nemi vacho vakaita Zimbabwe kuti vakaita kuti Zimbabwe inzi Zimbabwe nhasi, makomrades acho munei kana pendi kana chinhu hamuna, munongova hawo futi. Kuratidza kuti vakakuonai mahobi, vakakuonai kupata, vakatanga kukuisai mberi vachiona kuti kana akasakuisai mberi munotaurisa, vakakuisai mberi vakafungidzira kuti zvaita. Takanga tichinzwa pa1997 96 97 tichinza mari dzedu dzamakomrades dzavakutobuda. Zvendiri kutaura chokwadi, zvimwe vacho nanhasi mapepa vanongova nawo achatoonekwi nezvinyorwa. Navo vana Kristi Mutangwana naMnangagwa. But on top of that, munotoona vanhu vakadero iyemi vanhu vacho iyemi munotosapota mapenzi acho iwawo. Ari kukutsikirira, hamuoni kuti muri kutsikirira. Pamberi nezano, pamberi nefuck this, pamberi nefuck this. Gumbo rine chena kuita sedanda ranyukurwa mvura. Kuita sedovo rinoda kugadzira chitirobho chokusungisa ng'ombe raiswa munyu.
nesvina pamberi nebaba Mnangagwa vanenge vachingotonga ngemi mabenzi okumasvingo emimi vemunana zaka masvingo rutu bhikita pepukai imbwa imimi